Right, a very good evening, Team Zimbabwe. Maswera say. My name is Ronald Makusha, and welcome to this program. Let us talk about the developments in the nation of Zimbabwe. Scot Sakupkanya, akarohwa, akazvambaradzwa, akadhandaradzwa kumabvuku tafara, and he has gone rogue. There are allegations that he is inciting violence. Achitaura achiti vanhu vachazvamburwa, vanhu vacharohwa as soon as let me play this so that you hear for you. You don't bite the finger that feeds you. Just because Marathas were developing just because big time. I'm sat matanga. Makajaidzwa. Kuna kuso America to sellouts. We're going to deal with you. Yeah, Mabvuku muchaenda ne. Munoziva comedy Mtenga rega ndikudze. Vanhu vakuda kuchirohwa manje. Iko zvinezvi vanhu ngavarohwe. Ndakudzai. Ndakambozvitaura ngati kuzara kuri kuita vanhu kwanovhotera Scotera. Matsotsi ekumabvuku. Iko zvinezvi muri kuona muchaona curfew chaiyo ichatanga. Hakuna kana transport inobva kokuuya kubasa kuenda vanhu kubasa. Curfew. Tiri kumira zvedu zvipere izvi manhingirikini aiswa usina uvhota. Ndakafamba manzwa ini ndine shuga ndinozvibaya manjection eshuga ndine BP asi ndaifamba ndaishandira musangano ndaida kuti musangano wedu uenderere mberi ndaita kuti ndaida kuti vaScot vapinde mazvinzwa ndaida kuti baba wedu vapinde timboona mabvuku netafara kuti zvinoguma kupi nokuti baba vedu tisadaro asikana manzwa matripusi yacho akapinda tora ufu mahamba vakadya ZANU-PF kapati kaka yake nhando kasingadi kudyiwa. That is the reason why they always rig elections. That is the reason why they always do the unthinkable during and towards and after elections. So, Team Zimbabwe, we are saying, let us remain resolute. We know kuti varingotaura kudaro, that is hogwash, because President Chamisa, we believe kuti is going to form the new government, and we are still waiting for Zimbabwe Electoral Commission to do its job, to collate the results, put them together, and announce. Remember, they said they are going to announce the outcome of the results on the 28th of August. So, on or before 20th of August. So, they will not go beyond 28th of August. Saka zvana Scot izvi ndimwe nyaya, because isisu tiri zvinhu zvakarongeka. Munhu adyiwa, awina. Vamtuluko vakarakashwa kubulawayo, Scot akarakashwa, Mliswa akarakashwa. These are people who thought they were invincible. They thought they were untouchable, but vakablastwa, vakarakashwa, vakadhandaradzwa. That is Triple C for you. So, Team Zimbabwe, I'm not going to play with figures today because we know that varikuti unenge watoita declaration if you play with figures. But we'll talk about it soon after the elections are declared. I will come and do some programs related to what we said before the elections themselves. So, ndringoti mwana wese ngatirambe tiri patient, ngatirambe takamirira results. So,
please, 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 please be safe wherever you are, because in a new great Zimbabwe, we want to be with you. So, kana wanga usina kurongeka, gara warongeka mwana weZimbabwe, because a new great Zimbabwe is coming. And a lot of things are going to change for the better and for the good. Let us meet in other episodes and other podcasts.